DJ Ola vabuda mutorongo mushure mekunge state yati hatinga prosecute zvakadai hapana mhosva iripo uko mamavi vabvuma ruregerero rwakakumbirwa naOla vataura zvakare kuti aiwa uyu vanomuregerera zvakare 7+3 no one will make me hate you, I will remain a fan, apology accepted. It was really a long exciting week. I would like to apologize to my fans and followers for actions during Hiroshima ndokubva paisiwa samanyanga. Guys, kuri kunze zvachose panga pasina mhosva. Besides kuti mudiwa Udo withdraw macharges, nyora affidavit raindiswa kuseni rikanzi aiwa muregei mukomana ndazodecide kuti seshamwari yake regai ndi withdraw macharges, but message yange yatoenda out there kuti aiwa ngatidzidzei kuti mapodcast edu tisarambe tichiregera vanhu vachiita zvavanoda kunyanya kubhula vamwe vana. So this message has been sent out there. Ola pabvunziwa kuti how does it feel, ati aiwa it feels good kuungagova murume seiko kana usati wamboenda kujere unofanira kumborara uri mutorongo, unofanira zvakare kumbonetsana namapurisa, so ndokunzi kwanze uri murume changosara kuenda kuchimoyo ameno kuti ndekwageza here. Morning. Right, the state has decided to decline prosecution in the matter of the state versus DJ Ola. Notwithstanding the fact that the complainant in this matter, Mliwa Wood, had already deposed to an affidavit withdrawing charges against his friend DJ Ola. So all is well, that ends well. We wish you all a happy day. What were the reasons proffered by the state for declining to prosecute? At law, Ola can never be said to have harbored the requisite intention to commit the alleged offense. So at law, legally speaking, there is no offense against Ola. Thank you so much. Ola, how does it feel? This is about Ola and no one else. The offense might have been committed by other persons. I'm really sorry. Thank you guys. Thank you guys. We are saying this is about Ola and no one else. If there's any offense that was committed by any other person, we do not know and we do not have any interest in that. We are talking about Ola and talking about him as a journalist. There is no offense that he committed as a journalist according to the law. Thank you so much. Ola, how does ndo mashoko ari kubuda kumalawyers aOla vari kuti zvevamwewo vakauya vakataura zvavanoda aiwa vazvipindi, they are only there for the interest yeclient yavo. Ola ari kuti hapana kana a hard feeling, everything is fine. Nyaya yekusungisana paweekend ndo yega inoda kuongororwa guys, because kutowachiswa ungatokandiwa muchizarira zvokwadi guys, unenge uchiita zvipi paweekend? Hakuna koti inoitiwa, unenge uri mukati wakavharigwa, ugone kubuda unenge uchingorumwa zvako nenda chero munhu achizodropa macharges kokundipinzawo Monday ndo apia kukoti Tuesday ndosora ndadzoka mumamana. But Ola haana kuwesta nguva, atodzoka atova pamapodcast ari kuenderera mberi. Vamwewo ndo vari kungochema kuti akaviolate constitution. Kana Zimbabwe courts yacho inoi courts kana kuti inonzi law yati iyo haana mhosva kweisusu tiri vanani, law school yatakaenda isusu manetizens pafacebook ndeipi kweina evidway.